Asi muri yako yanetsa, asi chanetsa vane mhepo yawakatinhirwa muropa rawo, asi chiri kunetsa vana wako vane humbavha. Wana wenyu vari kuba imimi. Dairisa yari sozvinzwa. Iwe dairisa nyika izvinzwe. Pari kipana. Yo. Wana wacho uyai kuno. Kana muri bo uyai John. Yambire pana. Signora Rai. Makombo rwoti maita yekupedzisira ndimo wanda kupedzisira kubatsira. Tendai Mwari. Ndizvoka? Wanondida achanditsvaga wanenge wakutosunga dzichisimba kutekaira. Zvandasi zvokubatsira rubatsiro rwangu rwepachena ndiri kupedzisira panani? Panani? Asi ndikanga ndichiitawo rudo rwekuda kubatsirawo pachena. Mimi chiitawo rudo rwekusunungurika. Ndizvoka? Nokuti makagara kudai so ndiri kuona uyambo rasika njere. Mhepo yaita seyakuvhuta iwe ukamborasika njere iwe. Mukomana wangu ndizvo vari kutaura izvi. Ndokubva wazorapiswa unobva mhanya zvaita sezvaita nani. Ndizvoka? Asi mimi hamuna kutenda munhu akagadzira mwana wenjere. Aiwa. Bhadharai mwana wemunhu. Bhadharai. Yei. Handizvo zvazvo mwana wakaiuruka uyu. Wabatsirwa ka? Ndizvoka? Haitana saka ndichiri kungotsvaga ndichiri ane mazuva mangana iti. Saka unozotsvaga rini? Akatsunhura chirembo ya mota ashata futi. Bhadharai munhu akagadzira. Tawirirana here? Chechipiri nditsvagirewo gudo rinodyiwa nesoko rosiyiwa musango kana negudo. Ndo rinogadzira vana vato varege kuba. Kunhonga. Wana wenyu wanotokutuka imi baba namai unga uri kutuka washandi wavo. Asi imi muchazoita pfungwa nevabereki, musatuka vabereki zvakadaro. Asi vanokutuka ivo vachiti mimi munozvidziwa zvinoita kuti tiite marombe mimi. Dai ndonyepa. Amuwatukira. Mamwira henyu. Munovasvitsa masoko. Saka chimbowakumbira uregerero sevabereki kuti tikukanganisa. Mangwana murege kuzoita pfungwa kubvura uombera baba kukanganisa tiregerere kurwana. Uombera hako ukumbira uregerero. Taurisa. Zvanzwika. Aiwa uyapedzisira. Mazvizwa zvakanaka. Wana wakumbira uregerero. Chitsunhurai kamwoyo kenyu kemukatikati. Imimi tichazoda kumbotaurirana nenhau dzekunhonga. Kadaba. Aitogana kusabeba. Mazwai. Ndidaidzire here pakazera vanhu ndikabaitoka ndoko kana ndonyara. Titaurira hedu tega. Taurisa ndizvo. Tutaurira tega. Tidaidzire here kana kutaurira netega. Taurira tega. Handizvo. Nokuti zvimwe zvacho ndinobvondora moto wacho bwawatsvirira. Nokuti mukomana anitaurira mese mamakataura uyu andiudza kuti apo nepapo nepapuchapo neapo watauya paumba. Andiudza ese madhiri enyu ese. Saka zvandakuita tichataurirana hedu. Ndida kubatsira indiganhure mweya iwewe unokuti tora. Wazwa?
tawirirana handichadaidziri pakazara wani rega ndinyarari ndiganhure ndizvoka aiwa munomberawo maoko kuti chiremba abvuma sikireti chitengai chibhotoroka chekuti ndabvuma sikireti ndizvoka tomwa tese tiri wangani ndobva ndapedza ndakugadzirai vandadziwirira maoko aya kuti arege kuzobata-bata futi mukaba futi ndakutemerai kufa uri upenga unge nyamudenga saka ndichadaoreza nyowani mutongo wacho kugadzira upingudza nawo monitsvagira gonje reguri rasara musango vandakugadzirai kungoba chete zvadhakwa hazvicharapikiba maita basa Oh!